kurambana ikokuya runonzi rufu rwewanano, rufu. Saka kana uchitotaura kunotaura kuti divorce kupakazita kakanaka, itotaura kuti parufu rwewanano yangu izvi ndopfuma yangu yemariro iyi, parufu rwewanano iyi ndopfuma yangu yemariro iyi, mariro. And also malevels edu isusu muwanano, munhu unomhanyira kuda kunowanikwa nemunhu asiri mulevel yako. Ndiri kutaura kuti kudii kana ndichiti level nauye kuti unenge wazomuwana sei, nokuti munotaura zvemalevels kaimi. Yes. Kuti unenge waroorwa nemurume asiri welevel yako, iwe wapinda sei palevel isiri yako. kunyebedzera kamaichisamba kuti ndirimomo indisimo. Saka zvinotipa kuti kana wazovamo munhu azoona kuti this person is not of my level, haasiwe level yangu, hazvichajoinidziki maichisamba, hazvibhalansi, zvobva zvatongofa zvakaloda.